Zviri sei guys, welcome again to another segment yemaconfessions. So ndakuigira nyaya inopisa guys, kune vaya vari kuramba vachingoita zvemujoro asi vachiziva kuti vari mudzimba. Beware, zvinogona ngoipa anytime. Ngatinzwe nyaya yedu yataura naye muzuva ranhasi. Hello mukoma, muri sei? Ini nemudzimai wangu takanga tava nemakore tiri tese. Nekudanana kwataiita handina kumbofunga kuti aizondipandukira. Ndakatanga kuona kuchinja mumaitiro ake zvishoma nezvishoma, asi zvakatanga nechimuona ava kugara ari pafoni yake achigara achitumira mameseji. Munhu ainge ogara akatsikitsira hake pafoni yake achingosekerera. Patakamubvunza kuti ko iwe haufa mazuva ano kuita sei chaizvo, aingojamuka achiti aitaura neshamwari dzake dzekare kana kuti kukurukura nyaya dzemhuri mumafamily group. Handina kumbofunga zvakawanda nezvazvo pekutanga, asi ndakazoona kukurumidza kuloka foni yake pese pandaipinda mumba. Matangiro akaita kukasika kuenda kunorara, asi ndichizonoendawo neniwo kunorara dzimwe nguva ndaimuona akazvivhara musoro nemagumbezi kuti anenge apinda asazoone kuti ari kuitei, but munongoziziva foni relight inotongoratidza kuti munhu ari pafoni. Dzimwe nguva aitozorara pakati peusiku akabata foni yake mumaoko. Kuda kuziva kwakandikunda. Mamwe manheru ari mushawa ndakatombotarisa foni yake ainge achinja password. Ndiyo yakaita first red flag iyoyo. Handina kuda kumhanyira conclusion, saka ndakacherechedza. Ndakaona kuti mangwanani ega ega ndichingoenda kubasa aibva atongoti pafoni pake otanga kuita macalls achitaura nevanhu vakasiyana siyana, achitoseka kuridza chikweye chaicho. Semunhu ainzwira kure ndichimutaimira, ndaisanzwa zvese zvaaitaura, asi ndaitoziva kuti munhu wachona waaitaura naye kana vangave vari vanhu ivavo vairatidza kuti vaifara zvakanyanya. Asi chaindishamisa ndechekuti inini naye machati edu akange ave mapfupi, whether kuma SMS kana kuti pama WhatsApp. Kana tikaita conversation yaiva pfupi pfupi zvainge zvisingamboitike kumashure kwese uku. Pane chinhu chakazoshamisa, mari yakazotanga kungodisappear mumba. Munozviziva kana chinhu chainge chisingamboitike kumashure kwese uku chikangotanga kuitika, mibvunzo inowanda. Rimwe zuva akauya kwandiri izwi rake richiratidza kunetseka. Akandiudza kuti amai guru vairwara uye vaida mari yekunorapwa. Handina kuzeza kubuditsa mari because mhuri yaikosha uye ndaida kumutsigira. Ndakangobvumira ndikati okay, ndokuzoti after 2 days ndikamupa $300 pasina kana imwe pfungwa. Kwapera mazuva mashoma ndakamunzwa achitaura pafoni yake, hana yangu yakarova. So zvandakaita ndakazonyatsoswedera mudhuze kuti ndinyatsoteerera nekunzwa kuti chii chaitaurwa. Ndakanzwa mukadzi wangu ave kutaura kuti ingawani ndakakutumira mari. Ndakamuudza kuti ndiye amai guru varwara, akandibhiliva. Usazvinetse hako baby, ndakakuudza kuti ndichakuchengeta one. Ndakanzwa mudumbu kurira mekuda kuziva kuti ndiani ainzi baby iyeye. Apa munhu wachona aitonyeberwa achiudzwa kuti ane mabhizinesi chakati I don't know. Manheru iwayo mukadzi wangu akarara, ndakakwanisa kuanloka foni yake. Zvandakawana zvakandipedza simba. Akanga achitotaura nemumwe murume waakasangana naye paFacebook. Imagine. And conversation yavo yaitoratidza kuti vainge vachangobva mukuzivana. Vaiudzana masweet words. And pane paakatombomutumira airtime ye$30 mufunge. Chakanyanya kundirovesa nehana ndechekuti vainge varonga kusangana. And it was for the first time, and mukadzi wangu was going to pay for all the expenses. Ndakaverenga chati yavo yese. Akamuudza kuti aifara mumarriage yake asi aingodawo munhu wekunze. Mamessages ese aya aiva e4 days, but aitoita kunge vanhu vatone 2 months vachinyorerana mamessage every day, kureba kwainge kwakaita maconversations acho. So mumamessages avo ava vaitokurukura pavaizosangana for the first time. According to their conversation, ndakanzwisisa kuti murume uyu aiva munhu aisashanda asi airarama nekuchengetwa nevakadzi vaaidanana navo. So akanga amuita kuti amirire for mazuva vasati vaonana, achimuudza kuti asarare neni nekuti aida kuti ave very fresh pakusangana kwavo kwekutanga. Ndakapfumbata chibhakera ndichinzwa hasha dzakasanganiswa pamwe nekurwadziwa pamwoyo. Ndakaramba ndakapfumbata chibhakera ndakasimudza ruoko rwangu, ndakamutarisa mukadzi wangu ari kuhope, ndikazongozvidzora kuti gandisiyane nazvo. Ndosaka airamba kurara neni nhai. Manheru ega ega aitaura kuti akanyanya kuneta, achiti ane stress kana kuti aisanzwa zvakanaka. Zvino ndakanga ndava kuziva chokwadi. Asi pane kuti ndimubvunze, ndakabva ndafunga zano. Ndaitoda kumubata red handed. Ndakagadzira fake Facebook account ndokubva ndamutumira
friend requests, uye pasina time akabva andiaccepta. Ndakatanga kutaura nemukadzi wangu ndichiita semumwe munhu aiyemura runako rwake nechemiro. Akabva adyira wena. That very day nyaya dzerudo dzakatotsvaka pai. Akanga asingazive kuti mukomana mutsva uyu akanga ari murume wake. Ndakareunga next move ndichishandisa profile yangu yenhema. Ndakatanga kutaura nemurume uye waaimbotaura naye. Ndipo pandakaona kuti zvariri dununu rerume. Aitozvirova dundundu nekutumirwa mari kwaaitwa nevakadzi, uye nekuronga kwaaita kuzosangana nemukadzi wangu for that weekend. Manje zvino ndakanga ndava nezvese information yese yandaida. Weekend yakasvika, mudzimai wangu aitogeza achiimbirira, apedza akanozora ake mafuta ndokubva anopfeka dress randakanga ndakapedzisa kumuona akapfeka kare kare tichiri mukomana nemusikana. Airatidza kufara semukadzi ari kuenda kuspecial function for the first time. Mwoyo wangu wakarwadza asi ndakazvimanikidza kuti ndinyarare. Akabva andiudza kuti ari kuenda kunoona shamwari yake achibva abuda akaenda. Ndipo pandakamutevera. Chinhu chandaizvibvunza ndechekuti inini ndakataura nemukadzi wangu ndikamupa appointment the same day raaifanira kunge achisangana nemunhu wake munyowani, asi akangobvuma akati tinonosangana chete. And I made sure kuti pasame location yavainge varonga ndiyo yandaidawo kuti ndinge ndichisangana naye, so handaiziva kuti aizozvifambisa sei. Akasvika panzvimbo yavaizosangana nemunhu wake, imwe restaurant yakanyarara yaive kunze kweguta, ndinoreva kunze kweHarare. Akagara patebhuru achitarisa foni yake achitya, akamirira murume waifunga kuti anomuziva. Ipapo ndakabva ndapinda, maziso ake akawedzera kuvhunduka. Pandakazonogara padhuze naye, akamboita chinguva akanyarara, chiso chake chainge chachenuruka. Ndakagara panext table naye, murume mumwe wevauya waironga kusangana naye akabva angopinda, akabva anoenda chaipo ipo paainge ari. Inini zvese zvaingova zviri mumaziso. Ndakazoenda pavari ndikanomubvunza kuti ndiye munhu wamanga makamirira here uyu madhamu. Ndakanyatsa kubvunza, inzwi rangu rakadzikama. Akandandama achitsvaga zvekutaura, asi pachokwadi chaivepo pakati pedu. Murume uyu akaratidza kushamisika, but hapana chaimbotaura. Ndakazobuditsa foni yangu ndokumuratidza mamessages ese aakataura nemurume uya, uye angu andaitaura naye. Kozoita ndakataura nemurume uyu waakazosangana naye. Akabva atarisa kusaidi, misodzi yazara mumaziso, asi handina kumunzwira tsitsi. I trusted ye, but mukadzi akakwana, ungarase zvese une murume asina kana basa, munhu asingashande shuwa. Akashama muromo kuti ataure, asi handina kumirira mhinduro. Ndakasimuka ndichimusiya arimo achingozvidemba. Ndiro zuva randakasiya muchato wedu iri. Izvezvi ndave single for life. This is my whole story mukoma. I hope kuti ndataura chaizvo izvo, hapana pandasirira. Pakaipa zveshuwa, pakaipa. Kuzvibata kwakangonaka. But zvinonetsa kana munhu achinge agarwa nemweya wacho. Zvinotinetsei. I just hope and pray kuti munosanganawo nemunhu akavimbika mukoma. Asi kana muri kukwanisa kugara muri mega, zvakangonaka still. Anyway, ndiyo nyaya yedu yatanga tinayo muzuva ranhasi. Tinokutendai nekuteerera.